tawana independence 1980 tanga tina vatungamiri vanga vashaya. Vatungamiri vakaita sana Leopold Takawira, Herbert Chitepo, Jason Moyo, Josiah Tongogara uyo takauya kuno akashaya tatobva kuLancaster chida kuti achimanya kunosangana macommanders kuchimoyo kuvaudza kuti aita ceasefire taitai saka urongero hwataita ndehuhu ndobva ashaya paaccident saka hatina kumuchengeta tangomisa mumochari kuMozambique kuMaputo. Saka tazova independent taita mutamberi tapera tapedza kuita macelebrations edu takafunga kuti hatitsvakei nzvimbo yokuchengeta magamba edu ndopatakatenderera tikana nzvimbo dzakawanda vana Romania kupi tichiona nzvimbo dzamagamba vana North Korea tichiona nzvimbo dzamagamba dzamara tasarudza yatakaona yatakazovaka apa tazovaka ndo patakazounza magamba edu aya nakomedi tongogara tazochengetwa tikanotora komedi yana Chitepo vana komedi Takawira vakadaro vaJaiso tichivachengetedza papi pano pamagamba edu. Izvi tinozviitira mangwana emwe vana vadiki kuti mugopota muchiyevuka kwatakabva kuti kwave norufu hazvina kungouya zvoga kwakafiwa kuti tisvike patiri nhasi. Saka zuva remagamba ndiro kuyevuka hondo yatakaita kuti tisungunuke, hondo yatakaita nhasi tive tinzi maZimbabweans tifambewo tichiti nenyika yedu, tifambewo tichiti tinozvitonga, tichiti mhuka, nzizi, shiri zvose zviri muno zvicherwa nezvirimo ndezvedu, tofanira kuzvishandisa madiro edu. Asi kuti zviitike izvi panofanira kuva nenhoroondo kuti gore negore tiwane mukana wokurayira vana wokuyevuchidzana kuti ropa rakateuka kuti tisungunuke nhasi. Saka musi wemuvhuro patinenge tiri paHeroes Acre zviviri zvinenge zviripo kuyevuka kuti kwakange kune hondo uye taenda ipapo magamba edu arerepo anobva ayevuka kuti tichiri kuvayevuka isuwo vanoona kuti isu vapenyu takasara tichiripo tiri kuyevuka kuti macomrades makarara pano pamusaka pokuti tisunungure nyika totenge tichiita tovimba kuti nyange tazoinda tese imo muchasara muchiyevuka kuti zuva iri rakachengetedzwa kuti ndo rinovumba Zimbabwe, ndo rinovumba kuti tine nyika yedu tinzi maZimbabweans. Ndo zvakaitika, ndo zuva remhembero yemagamba. Hongu murwendo ruru tine vazhinji vakatsauka vakaparara. Pamberi apo ndofunga zvichange zvizonyogwa kana zhinji taenda kuti kuzoti kanyora zvinotosvorana tetonyora kuti ninga ifamba sei kana taenda zvosara zvibuda. Especially president wedu vakafamba rwendo rwakawanda nhasi tinongova navo asi vakafamba gwendo rwakawanda vanoziva zvakawanda zvakaitika zvakangochengeta so toziva zvakawanda zvakaitika zvatangodiniwo zvatangochengeta asi tosumudzira zvinhu zvokuvaka ndo zvatosumudzira zvinhu zvokubatana ndo zvatosumudzira zvimwe zvitoziva kuti kana mumba chaivo makaberekwa munoitawo mapenzi 2-3 asi musha haufi nokuti mumba maberekwa benzi ndo zviripo. Saka tinokudza zuva remagamba. Chinonzi gamba chii? Gamba munhu azvipira kuti vazhinji vararame, vazhinji vave norugare, iye anozvipira kuti upenyu hwangu hungaparara asi vazhinji vagorarama, ndo gamba. Ndo zvatakange tiri ikokoko hataiziva kuti mangwana ticharyazve zvakare tasingazivi. Magariro atakaita panapa hati takagara tiri musango tiri komandi tikuronga hondo ndege youya
kune vakomana navasikana vakatendera first round yesecurity inenge iripo, third and fourth round. Message yakuti ndege musati maconsulta dispace kana kutora cover mukwendoka ndo pamuri handiti ka panapa vamwe ndikatotarira zvonona kuti ndingide nemukwendoka uya anofa vamwe vobva vadini vanofa, vamwe madini mararama. Honde kana bombing yapera muona kana kwaparara vayapa modini motora makomeredzi enyu mochengeta. Dzimwe nguva hamuchazivi kuti ruoko nderwani iri gumbo nderani, munongochengeta makomeredzi enyu paya moimba nziyo dzenyu kuenda mberi, toenda mberi nehondo. Ndo zvakaitika. Imimi makaenda kuhondo rini uye ndeapi mamwe mazuva kana kuti mamisi yamunorangarira kuti apa ndakarwa? Handisi kuti ndakaenda rini, wakuta kuti rwendo rwangu ndakasumuka kubva kuNorthern Rhodesia, ndokwandakange ndiri muna December 1962. Iri ZAPU ndeyakatitora tiri vadiki tichiinda kunotrena kuEgypt. Tiri ikoko 63 I think kwakaita split kuno kumusha. ZAPU ikata split pakafomwa ZANU. Zvino mutimu yedu takange tiri 13 comrades kuHeliopolis Academy kuEgypt. Pa 13 2 vakasara kuZAPU, 11 takaenda kumarebels. Vana mukapinda vanga vari marebel, vana story vanga vabuda muZAPU ndokwatakaenda. Saka hatina kuzotrainewa, kuzokontinua netraining. Tikamboswa mujere ikoko kuEgypt, ndokuzobuda vaMugabe atuma ainzi Thanos Makombe is late now. Takatumwa akazoanegotiata kuti tibudiswe tiendeswe kuTanganyika, yakasati yava Tanzania. Ndopatakaendeswa kuTanganyika, tikaenda kuBagamoyo. Takanovhura kembi yokutanga yeFrelimo yaive kuBagamoyo. Saka tatiri imomo 59 vakanga vari Frelimo, 6 or 5 36 vekuZimbabwe tiri imomo, another 11 vanga veANC. Takavhura kembi yekuBagamoyo kuTanganyika ikoko. Tiri ikoko ndo patakazotumwa navaMugabe patakaenda kuChina muna 63 imomo, tikazograduata muna May 64. Ndokwatakazouya kuno. Takauya kuno kutanga takati hatakutanga nehondo chaiyo yamaakuziva. Takatanga nemasabotage activities dzataita, kudhura zvidhima zvandakazvinisa nemaroadblock ataita nokupisa, ndo zvataita. As you are aware, ndakazobatwa noumwe wangu ainzi Betty is late also. Mama wangu mbeti vose vandakaita navo hapachina mupenyu, ndindega pagroup iroro achiri mupenyu. Ndikatongerwa kufa, asi kungoti offense is not at the time of trial. The offense is at the time of committing it. So mtema wakanga uriko, to undergo foreign military training was an offense kuno kuRhodesia. So I had undergone foreign military training in 1962, but I was tried in 1965. So the offense I committed was 1962, 63 parade trainer. So pandakazotongwa, pandakatanga kuti training, I was under 20. And the age of majority yanga iri 21. Ndoburire tsono ndakabuda naro bamanga wakahengewa. Ndikararama ndikanda 10 years. Ndikapedza 10 years zangu paKami maximum prison. Tina vana prison Mugabe, but vanga suKami vakanga vari kuno ku Salisbury. Prison vakamboenda kuKwekwe, nzi kuGokwe side kuKwekwe uko. Sikombera, anga kusikombera kupi but tanga tiri muPidigo chaimo. Kupedza makore angu 10 ndokuzodzokera. Pandakazobuda ndakazowana hondo yadini yakwira kupfuura zvotanga taisiya isu patakatanga. It was now 10 years later pandakazodzoka futi kunoenda Mozambique. Tangobuda mujeri ndakadzokera futi
ndaenda kuZambia, ndakazoenda kuMozambique. Tiriko mabhatla anotaura zvaiitika manje. Hapaipfuura nguva yamazuva akawanda kana masvondo akawanda tisina mborovana kana kubhombewa neokera nemarhodesians, makomens achifa machirama. Ndinongova nesmall injury, but ndo zvakaitika muupenyu izvozvo izvo. Haungati kana wararama kuti wakangwara, unenge wangoponawo nemudzimu yako unenge wangopona, asi makomrades akashaya akawanda, zvokuti kana ukaenda kumakomrade umwe neumwe anokuudza nhamo yaakapfuura, pfumvu yaakaona muhondo macho kuzamara tazopinda muno. Hamene kuti wanga wakura here. 1980 patakauya kuno, takati 2 groups. The military command yakauya itungamirwa naRex, vari 28 macommanders. The political team yakauya itungamirwa neni, ndine civil team yangu, wana Edison Zobo, wana Mtasa, ndiwana yatungamira tichiuya muno 1980. Appointment nemutungamiri wenyika zvinoratidza kuti pane chivimbo kushanda kwamakaita napresident. Ndinovimba kuti president vanaappointa vanovimba navo kuzoti woga kuti vane chivimbo neni abuda zvisizvozvo. Vose vari mucabinet president vanenge vachivimba navo, ungazoreswa ndiwe ivo vachivimba nani newe. Saka ndinofunga kuti vakavimba neni kubva kwose kwandataura uko tichifamba dzamara nhasi tinongova tose ndazviona. Saka uzoti vanovimba neni kupfuura vamwe bodwa, aizvo hazviko. Iwe wavimba newe ndio ungatorasha chivimbo chavanenge vakupa. Uri minister zvekare wejustice, asi tiri kuona kuti nyaya yecorruption, nyaya yeuori iri kuchemwa nayo nevanhu vakawanda. Mukatomboparura chirongwa act over against corruption together. Chii chiri kunyatsoitika? Hatisi kuona vanhu vachisungwa, hatisi kuona zviri kunyatsoti apa uori uchapera nenzira iyi. Ndofunga unevaonavo mumusoro vasati vasungwa, vanoda kuti vakasungwa ivavo obva waziva kuti vanhu vasungwa. Ndokuti vanhu vari kusungwa zvinewe nekuti vako vanoda kuti vasungwa vasati vasungwa, saka vane shoko iroro. Iyo inonetsa pakuti pacorruption haiti nomunhu umwe, inoita vanhu vaviri. Handiti umwe anokorapta umwe noumwe anokoraptiwa. Ivava havaripotani kuti ndingandikorapta kana kuti ndakumbira corruption, havaripotani. Asi tazvipira kuti chive chimwe chinhu chatakuona kuti it's enemy number 1 muno muZimbabwe, which we must fight, and there should be no sacred cows panyaya iyoyo. Saka makawanda zvakaita zvezvo, ende pose pandotaura nyaya yacho yekuti corruption pasi nayo hakuna. Iko zvino mavona mapepa edu tikufara nezvaari kuita vemapepa. Vari kunyora vachiita expose, havane kuti ndiani anenge aita corruption, ngazvibude pachena. Nokuti hapana nyika ingasumuka zvakanaka kana ine uori. Nokuti zvino uori unohuona muhurumende hurimo, public sector hurimo, mujudiciary. Vanhu vatinovimba navo chaizvo kuti chokwadi ava ndo vanhu vane maethics epamusoro taakunzwa kuti zvirimo. Saka shungu dzedu kozvidizvi ndezvokuti mose imomo hazvina kuti mhando ipi yebazi renyika ravari kushandira, chero pauri private, public, whatever, parastatal, uori pasinawo.